Uncle Saint is actually a pastor. Handiti? Tell me one pastor asiri stand up comedian. One Prophet pastor. Kudakwashe Jose. Ya, Prophet Kudakwashe Jose kakaiswa muutyoro. Tiri kutaura mapastor Vakasachi? muutyoro. Muchikoro hatina kunzwisisa ipapo. Alright. Hari munhu anobika mbora. Unoisa utyoro. Unoita kuti munhu atyoke tyoke so. Ndosaka Prophet Kudakwashe Jose. Wakayo, wakayo. Namwe mutsvene. Vari too soft. You get it? Amen, Mwari. Aiwa, hatisi kuda kubata mapapewa, takapedza ikoko, ikoko takapedza, but ona. Simona, handiti? Ko hambo. Buda Mr. Jesu. Vari hambo. Ndopaunoona the power of God that is on him, because neka soft voice kaka. But what I'm saying is, ndaupa my example, Apostle Chiwenga, half of the time vanhu vanenge muchechi mavo vanenge vachiseka because anenge achipula machi majokes, ndo stand up comedy, because you'll be standing up while doing comedy. Prophet Makandiwa. Afana veri zizikuda kuti wasakuti saka kuti maprofeti ese ma comedian. Tererai, kwaProphet Makandiwa ndizvo, people, they will be laughing half of the times because you'll be standing up and also cracking jokes. KwaProphet Uebert Angel Mparinga, almost every prophet Is a stand-up you comedy. need some sort of humor to Ko keep Baba the people Guti glued. vaita sei? Koma Baguti. Baguti anga usingaparidze. Tell me paunoza Baguti paiparidza. White teacher. Vaita sei? White teacher. Vaitaura nyaya. Ah, white teacher. Aiwa, enough about Aiwa, it. unopindura. Aiwa, hanzi zvakwana. Aiwa, zvakwana, Hanzi zvakwana, zvakwana. zvakwana. Handi.